Moita chigo chenyu. Kuti pane zvinoitwa kuti tione kuti Uyu ndiyo. ndizvo here kana kuti handizvopi. Kuti mai Mapingo daidzira kuti wakapisa zvinhu, wakapisa nani? Baba na Domingo. Kuri Ndabva ndamuka. Inini hangu handiiti zvemashayi, ndinoita zvechiprofita. Handina hangu dhuku nhasi nenyaya yeurwere hwandinawo. Ndingatochungamidza vari mumatare awo. Kwaziwai handizivi kuti ndisoko here ndishumba here. Kwaiwai bhururu. Ine pano ndiri mubarye Ehunde. rangu dzina Ehe. Nyamariodzi. Good. So ndichitoka Mozambique. Samarodzo. Ziko ra Kotapano Mpakisi. Ah ah. Ikwamberi mberi zvoko handichakuzivi kugoni kukurondedzera. Gorongozi. Ehe, gorongoza uko kunozikanwa uko. Eh, vamurapi, tine nyaya iri kunetsai kwaJombe apa. Yamadaidzirwa ini, mimi neni titinge tiri pamwe newetatu asati asvika. Asi shungu yangu ndeyeda kuti nyaya iyi dai yatanga wetatu uyo aripi? Aripo kuti nyaya yedu ifambire chi ifambire mberi. One, two. Ndoda kupindura ari kutaura wekwaJombe mozotsinhira chiremba. Eh, ngadzokorora dzokorora ya wataura nyaya yako yandipindure toni. Dzokorora itiswa. Ndabva makutu enyu. Ah, ndinoambozwa ari kubvunza. Eh, bvunza itiswe madzokorora itiswe. Takamirira pakataurwa. Eh. Handiti kuti zvoda kuzikana kumakuwa kuti zvakaiswa nani. Eh. Aiwa handizvo mabvunza. Mune muromo wamataura apo. Ndo baba nechinangwa ka. Tibva tazoona musi wakaenda koungana vanhu kumakuwa. Ehe. Kwakuna naDomingo. Nani? Handiti mapanga ari uku akabviswa vanhu vese Domingo. vakafuratiswa kuti hapana munhu uchatarisa kumashure. Ah. Imimi mukasara nana Domingo. Baba wangu. Titaurirewo kuti makaisepi zviro. Domingo wacho aripi? Sabhuku Hapo basi last time anga ari pana. Good. Domingo wacho aripi? Last time anga Alright, ari pana. alright. Ko sabhuku Jombe aripo here? Kana masvikiro Ah, achiona pamusoro. achapinda. Mira, Masvikiro Sabhuku kana Jombe. achi sabhuku anga asipoba musi wacho. Vanhu vakadaro ndavataure kuna mambo vacho kuti vatodai mapanga ezoonekwa sabhuku akanga Ah, akamira. mirai. Saka nyaya yatagarira panapa inyaya haisi nyaya yekwaJombe ka, inyaya yangu nemi. Ndizvo ka? Aiwa, Saka chiremba ngaaprofite. Imimi muri kunyanya kuenda pamberi kuti kwazi isusu vharai. Baba, endai mobvunze wekwaMutsamba, sabhuku Mutsamba nepovho yekwaJombe yakanga iripo. Zvinhu taunganidza zvapiswa. Takati hakuna uchacheuka kumashure, munhu wese ngatiende mberi. Munhu akatungamira ndini, mazwa. Wanhu wakatanga kuteera, moto ukasara uchibaka kumakuwa. Kunyepa vanhu vari panapa. Ma? Kana makasara mumashure. Ndobetiri kupesana nemi kuti makasara mumashure. Ndakasara mumashure papindi ndakatanga kuenda mberi. Wakatanga kuenda mberi handiti ndini. Tiongorora chiremba uripo. Tiite mweya wacho Saka samukotsanjera mubarwa weshamwari samukotsanjera vanhu ava vasida kubatsirwa vane magiraji Ngawatange wapedza magiraji wozobatsirika. Ngawatange wapedza magiraji wanhu ava wozobatsirika. Iyo baba Gau, mirai baba Gau. Wanga uripo kumakuwa baba Gau iyo. Zvatakaunganidza zvinhu wana Domingo nemadzisabhuku nemadzishe povho yanga iripo kunyepa. Tasiya taunganidza zvinhu tazvipisa. Handisi inene ndakati ngatichibudei hakuna anocheka kumashure. Handisi ndakatungamira pamberere. Wangosipa anobuda tesere. Ndandakatotungamidza nani newe iwewe. Hando ndanga ndakatungamidza naye ba. Uyu uri ndoro kuti kwazi zvinhu hazvina kupiswa ba. Purazi memapingo makasara na Domingo. Uyu kwanza zvinopiswa ba zvino. Mbuya mapingo makasara na Domingo imimi. Saka banga saka musikamuta kuti ini ndakasara na Domingo ndini ndakatora zviro zvenyu. Nyaya yenyu handichaimiri. Nyaya yapera mai mapingo sorry. Eh, Chitsvagai vamwe varapi inini out of nyaya yenyu. Nokuti munonyepa hamutauri chokwadi. Pamusoro tiwirane. Eh, wakomana. Ndimirire vanhu vanonyepa vasingatauri chokwadi. Zvese ngatifambe patsitsi Taurai parudo, chokwadi right? mani. Inini ndabva uku. Sekutaura kwaitwa inini. Kwazi endai panze. Moti mai mai mapingo apa. Mukotsanjira Vanondipa apa. majombe, vanondipa majombe. Motora kana uzi chihera apinde pakati, right? Ndoda kuti isu tinofambisa nhau yedu. Samukotsanjera vanhu vepajombe vanonyepa ende vanoramba zvamunenge mavaprofita ava vanorambawo. Mirai nditaure mai. Vanoramba. Saka zvadaro vanhu Domingo vekwaJombe, acho danga vanhu vekwaJombe. Izvezvi vanhu vakoma towirirana koma. Wanga uri pona. Baba vana gava Vanhu vekwaJombe vari panapa. Iwe wega ndiwe usina kuona uchakwe moto. Towirirana panapa. Tokuti Ndiwe wakaona nditora mapanga. Mukotsanjera namai mapingo. Ndinopinda newe mudare. Ngawambe ndawamire kusaidi. Tokuti isu tikawirirana panapa. Tomboenda kuona chihera tiri 3. Tozoona ndonyaya yedu tabuda nayo. Handichatobudi pamudare renyu because muri kunyepa. Muri kundinyepera. Imimi muri kutaura kuti kwazi moto handina kupisa. Muri kuti moto handina kupisa zvinhu zvenyu. Ndakazvitakura ndikabuda nazvo. Asi uyu anga aripo. Iwe wanga uripo. Ndakabuda neuyu ndakatungamidza neuyu. Wachandipa transport yekwaJombe. Pamusoro Wachandipa transport yekwaJombe ndipo ndichatanga. Handina kufanana nemi. Hamuna kundidaidzira koda kuita mafanisi. Kuona munhu wekwaJombe umba wangu. Handisi werudzi Kuti rwenyu. munonyepa mutori chokwadi. Handisi wedzinza renyu. Handizvo. Imimi yakadaro nyaya yenyu. Mati ndidaidzwe ndibwere. Ndizvo. Izvozvizvi makuti ibva titore n'anga iuye. Mataura kuti mambo ati isusu apa inini iwewe apa inini apa. naiwe apa. Ndakunzi iwewe chi iwewe chibva Chibva inini ibva. ndibva. Mukuda kutiita midhori yenyu mukuda kutiita Vari kutiita zvikatuna wasamukosanjera asi nyaya dzavo vanodziziwa. Vanodziziwa nyaya dzavo. Chizwai waJombe. Iwe. WaJombe kwazi Nyaya dzenyu munodziziwa Iwe nhekwaJombe. Sawira. Iwe gara pasi. Makuti ndakatora zvinhu ndepi nazvo ndida kuendepi nezvinhu zvakashata. Panodaidzwa nemupurisa wamambo. Ndasuma mambo kuti Ndenda kuendepi nazvo. Handitongwi nemiba imimi. Ine nhasi ndinotovatarira kwaJombe kuti handitongowo futi ndemi. Kuti handina rudzi nemi. Musandishandise ndisina rudzi nemi. Muchindishandisira mahara muchitora marabishi. Mbuya Mapingo, pamusoro iyi. Pamusoro iyi mbuya Mapingo. Pamusoro iyi sekuru Mukosanje. YekwaJombe. Munonzi nyamari. Zvakanaka. Musatishandise. Ndinobva pana mbuya Shiri. Muri kuramba nezviro zvenyu rambai nazvo. Pedzanai. Gomezi panyaya yekuti Dzinza renyu. Changamire wanga wati wabatsireyo chi mhuri yekwaJombe iyi wari wachi wari watatu. Chihera wati "Ah, ndinenge ndakuzonge ndakopinda mukati machi mematare akatangwa kare. Asi kana makwanisa mhuri yekwaJombe munokwanisa kumbouya Ngavaende. Ndototaura. ndobata pamwe nemi Mururambe. muri mega handidika Eh. then kana ichizongobatanidzwa Yozobatanidzwa. Inini ndinowo masanshandire andinodini Ndinoitawo. ndiri ndega. Eh. Pamusoro iyi. Mupurisa wamambo. Kana tiri kutoshanda so hatisobvirana ndoda mambo apa. Eh, good. Imimi Hatisizwisana. muchindidaidza mati tanzi mambo iwewe tsoka huya apa. Ehe, namai Mapingo uya. Iwewe apa. Mai Mapingo uya. Mwakuda Wekati uya. kutora ava nguva yese mamakadii kufamba mega. Good. Wada kutamba utsotsi. Manga makarambidzwa here? Kutamba utsotsi. Hazvishupi chiremba wacho ari pano here? Mukumbire kuti tinouya ipapo. Eh, tinoenda ipapo. Ina hapana pandisari. Pana pandisizosara. Zvinhu zvamakapisa muchiona. Tikabuda tese takajasongozi pere jasi. Jasongozi pere. Hatinobuda tese. Saka pandakasana Domingo pacho Iye kana muri panapa imi muri kutongwa nedare ndimi muri kuenda kuona chiremba ari Pandakasana pano Domingo mambo pacho vanofambira. Izvo muri kufamba ndizvo. Baba Ngoni. Baba Ngoni mamuri. Pandaka wakanga varipo. Wakanga varipo pandakasana Domingo nepapini. Sajombe. Iwe Sawira, Sawira. Anofanira kunge ari kuenda kuna chiremba ndiwo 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 mapurisa mambo. Mapurisa mambo. Ko iwe uri kutsvaga iwe una chiremba. Awaendiyo. Mapurisa mambo ngatore ngatore muprofita uyo amira apa. Nyaya yenyu Angaenda ndi mukoma saka ndateera. Mukoma ndiye angaenda. Muri kuramba neurombwa hwenyu asi makaromba bese. Taura. Kuramba makaromba. Kana uripo munotibatsira vanhu. Muri kuramba nazvo asi makaromba. Kuramba yenyu neurombwa hwenyu. Muchishungurudza vanhu zvisina basa. Munobatsirika sei muri kuita nharo? Handei uyo anaoramba ba handei. Ah, satisangaise musoro ba. Samukotsanjera ana mushena ana mushayari muchitisangaisa kudai. Zvinhu zvakaitwa pachena muripo masikati takacheka nyika zuva. Domingo wacho ndiri kumuda amira apa atora timbe mapingo makasara nenimi mukatora zvinhu. Iwe iwe iwe. Ndotomuda Domingo yenyu mudaro. Watonditi kwadzi mudare mangu hauchabviba. Inini ndikatozorora ndizoenda zvangu. Iwe nombokuura be. Ndati Domingo ndiri kumuda mudare newe. Ataure matsananguriro aakakuita iwewe. Kuti ndakatora zviro zvenyu pamwe ndine pandakazvipa. Saka mudomingo andiprofita. Amira. Mukundida kana Sawira. Akona ngatiite zvinhu zvipere izvi. Isusu tiri kuziva tsoro yaSamukotsanjera. Ino yesamukotsanjera ka ndandisipo baini ndandisipo. Aiwa, yesamukotsanjera baba, baba yesamukotsanjera ndandisipo bai. Hatidi asamukotsanjera, tinotombokatangira nhau toenda totora chitatu. Aiwa, saka nyaya ndiri kuona kuti baba ka inofanira kubuda munyaya. Ah, uyai mubone zvatiri twawo panapa. Endani motaurire baba, inini handidi izvi. Pamusoro chimbotodare wani. Ndabvibwera iwewe muiti webasa uuye, bva ndasuma ndauya ndaapano, handibyo? Asi mhuri yenei iri kupangidza kuti wega wega hawasi kuwirirana. Ndikati mandidaidza mandidaidzirei? Kabvita kudaidza kuti iwewe apa, uyo chiremba apa, pouya umwe chiremba wechingani, wechitatu. Chinguri ndasobuda pano, chiremba wechitatu yokuti Kana ini chinzi hanzi nawo kana inini sinzi hanzi chiremba wacho ataura kuti n'anga ngadzisachauyepa. Mambo woye, ndiri pano. Chiuyai mega. Iwo mambo ataura kuti ndinofanira kunge ndiripo. Pamusoro. Tichiri pamwe. Pamusoro mekwa John. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Ndofunga ndimo andainetsa muchiti toti nyaya ipere ipere handizvo. Good. Chire mambo ati kana muda ona chiremba watatu ka wese papa ndizvo. Saka ini chandada kuda choti waona chiremba unokwanisa kuuya panapa. Good. Basa raitwa. Amen. Torai chiremba uyu. Chiko chikunetsa ipapo, handina kutanga basa nhasi ndichisangana nen'anga pabasa iri, ndazvijaira ini sabhuku. Kana ende atozvijaira izvi. Tichkach TV inonakidza zvekuru.